Makadii vana vaMwari, ndadzoka zvekare. Ndinonzi Tendai Julius, ndiri kutaura ndiri pamarondera apo East muno muZimbabwe. Nhasi ndaya nenyaya nyowani, nyaya itsva. Tisati tapinda munyaya itsva, ndine mashoko matatu anoda kuti tidefine. Chekutanga tinoda kudefine chinonzi war. Chii chinonzi war according to dictionary? War zvinomboreva chii? Definition yewar inotaura kuti organized large scale armed conflict between countries or between nationals or between ethnic or other sizable groups, usually but not always involving active engagement of military forces. Ndoma chinonzi war. Ko term renumber 2 ratinaro chinonzi wife. Wife chii chinombonzi wife? Wife, definition ye wife inoti iyo, it's a woman in a marriage or a marital relationship. Term number 3 atoda kudefine, it's husband. Chii chinombonzi husband? Husband, it's a man in a marriage or in a marital relationship. So pamatemu matatu aya ndo panyaya yedu. Pahondo yatinoti war, husband murume, wife mukadzi, ndo pane nyaya yedu ipapo. Nyaya yedu inoti kudii? Ikutaura pamusoro pemadzimai kana kuti vakadzi vanosundira varume vavo kuhondo, kana kuti in another way vakadzi vanopusha kuti varume vavo vaende kunofa. Ndo nyaya yatinoda kutaura nezvayo muzuva ranhasi. Tikaverenga kuna Isaiah 3 vhesi ya25 inotaura kuti varume venyu vachaparadzwa nomunondo nemhare dzenyu pakurwa. Vhesi iri riri open to interruption, ichienderana nekuti ndiwo ani. Kune vamwe vanointerrupta mavheses in such a way yekuti vanoda kukavhiridza umwe urema kana kuti vanoda kuti vanhu vaende kunoparadzwa. To avoid that, ngatimbonzwai kuti murandakadzi waMwari anoti kudii pamusoro penyaya iyoyi. Tikaenda kuna Testimonies of Church volume 1 page 270 paragraph 1 inoti, the prophecy of Isaiah 3 was presented before me as applying to these last days, and the reproofs are given to the daughters of Zion who have thought only of appearance and display. Read verse 25. Thy men shall fall by the sword, and thy might in the war. I was shown that the scriptures will be strictly fulfilled. Yes, we know kuti panguva inoi nyika pachayo iri kuprepare for war. Tikatarisa kuti nyika zhinji dziri kuisa mabhajeti mahombe kuprepare for third world war. Even nemuchechi yaMwari madzimai arimo ari kupreparewo varume vavo kuenda kuhondo. Asi ihondo ipi iri kutaura pamusoro apa? Ngativerengei prophecy iri kuna Isaiah 3 iri kubuda kumurandakadzi, iri kutaura iyo kuti the prophecy of Isaiah 3 was presented before me as applying to these last days, and the reproofs are given to the daughters of Zion. Namboiverenga kumashure. Alright, handei kumberi. A day of heart-wrenching anguish is before us. I was shown that pointed testimonies should be born, and that those who will come up to help the Lord will receive his blessing. But Sabbath keepers have work to do. Whoops, as I was shown, are an abomination, and every Sabbath keeper's influence should be a rebuke to this ridiculous fashion, which has been screened to iniquity, and which arose from house of ill fame in Paris. Testimonies of Church volume 1 page 216 page 2 per paragraph page 269 paragraph 2.
zvirongoreva izvo kuti mahoops aipfekwa panguva yakanyorwa chiprofita ichi. Mahoops aipfekwa kushepa dhirezi raunenge wakapfeka, anenge ari masort of masimbi oro plastic anoiswa mukati kuti ibhodhi yako dhirezi rako rishepe. Saka yanga iri fashion, but that fashion by that time pakanyorwa this prophecy madhirezi acho aivhara kusvika kutsoka, let alone mazuva anhasi ekuti madhirezi acho haasi kutovhara. But panguva iyi iri kunzi mahoops aitoshepa, anga asingashepi bhodhi but aishepa sketi yaukapfeka. Mwari ngavatibatsire vana vaMwari. Nyaya yedressing inyaya inonetsa. Tikaenda zvekare mumakereke mazuva ano, madzimai mazhinji muchechi medu vave kufarira fashion to the extent yekuti vamwe anotoramba kuenda kuchechi, kuenda kunoti ndinonamata Mwari nekuti handina hembe yakati, ndadzokorera hembe iyi, ndaidzokorera masabata anokwana 3. Meaning to say munhu uyu zvekunamata ari kuisa dressing pamberi instead yekuti aise Mwari pamberi. Fashion yatora mukurumbira mukati meimba yaMwari. Ngatipamwarirei madzimai ipapo. Zvikanzi izvo nemurandakadzi, madzimai mazhinji vacharizida nekuramba kutsiurwa chaiko chaiko. Kana kuine chinhu chaoma muimba yaMwari muzuva ranhasi, kuudza mutendi kuti mapfekero awakaita haana kunaka. Unogona kutogarirwa bhodhi even nevakuru vechechi vachikuudza kuti wataura zvisizvo, hamusisina kutsiurana mukati meimba yaMwari. Ngatipangwarirei madzimai ipapo. Ukaona watotsiurwa, Mwari atokuda, atotuma munhu iyeye kuti aizotaura newe pamusoro pedressing yako, but this is being denied mukati meimba yaMwari. Regai ndidzokere kuprofesi yakanyorwa kumashure. Titangidze pakare, tiyatsonzwisisa kuti iri kuzama kutaura kuti kudii. Yakanyorwa nemurandakadzi, iri kunzi iyo the prophecy of Isaiah was presented before me as applying to these last days. The reproofs are given to daughters of Zion who have thought only of appearance and displays. Saka zviri kunzi izvo madzimai arimo muchechi muzuva ranhasi, they are only concerned nepamusoro pedressing, fashion, appearance. Zvandakapfeka izvo zvakandifita here? Kunombonzi kufita kwacho kuita sei? Kufita kushepa bhodhi, kuti ini ndine zvakati zviri mukati memiri wangu, zviri mukati mehembe. Tarisai muone ndakashepa chakati, zvakunzi kufita. Vana vaMwari ngatimukei. Satani ari kutishandisa kuendesa varume vedu mukati mehondo. Tikatarisa kuti kuna Isaiah kuri kutaura kunzi the daughters of Zion. Chinombonzi Zion chii? Zion isangano remusaririra pamazuva ekupedzisira, isangano rinomirira Mwari mukati menyika yaipa kudai so. Sangano iri nderipi? I7th Day Adventist. Saka zviri kureva kuti chiprofita ichi ndechemu7th Day Adventist. Saka mukatoona zvichitoitika mukereke menyu zvakaprofitwa kumashure, chiprofita chiri kuzadziswa. Mwari kana vachipa chiprofita kuti chichi zvichaitika, zvinotoitika. It's a proof yekuti Mwari wedu haangaite chimwe chinhu asina kutiudza zviri kumberi. Tiri vana vake, atipa warning nhasi muzuva ranhasi. Ngatimukei panyaya yedressing iyi. Zvakanzi izvo tikatarisa munharaunda matiri, ma7th Day anozikanwa nekuchena, anozikanwa nefashoni. Unoona munhu anobuda pamba akapfeka akachena, but ukamubvunza kuti uri kuenda kupi, dai hanzvadzi, dai mama, tete, mbuya, muri kuenda kupi, angobuda hanzi ndiri kumboita rock around mustreet. Nyaya iripo haisi yerock around, inyaya yekuda kuonekwa nekuzoyemurwa. Pride yazogara pahana, ndo zvavemo mukati meimba yaMwari. Mwari atipa warning, ngatingwarirei vana vaMwari. Zvikanzi izvo nechimwe chiprofita zvikanzi pride and extravagance
in dress is a sin to which woman is especially prone. Extravagance, kuchena zvinokutora moyo, zvinotora vazhinji moyo, chitori chitema chiri prone especially kumukadzi wesangano. Saka ngwarirai vana vaMwari, ngatipfeke zvokuti tikavhe muviri, kwete kupfeka zvokuti tionekwe. Tikaverenga zvekare chiprofita chimwe chotaura kuti as we see the love of fashion and display among those who profess to believe the present truth, we sadly ask, will the people of God learn nothing from the history of the past? There are few who understand their own heart. The vain and trifling lovers of fashion may claim to be followers of Christ, but their dress and conversation show what occupies the mind and engages the affections. Their lives betray their friendship for the world, and it claims them to as its own. Saka panapa pari kutaurwa nyaya yekuti vazhinji vanozvitaura Kristu asi mupfekero wavo unotaura otherwise. Saka hatinetseki nekuona zviri mukati memind memunhu, tinozviona through your dressing. Kana uchizviti uri mwana waMwari, hatina basa rekuzobvunza vaunogara navo, vaunoshanda navo kukereke kwako, hatizvitsvaki, tinoona through your dressing. Dressing inototishowa kuti uyu mwana waMwari. But vazhinji vanoprofesaya kuti inini ndiri mwana waMwari, but on real grounds vanhu ivavo vanenge vari vanonyepa. Dressing yavo inotaura zvimwe. Vanopfeka hembe yokuda kuonekwa kuti ndinzi ndionei ndakachena, ndionei ndakapfeka zvinodhura, but vanofamba vakashama. Unoshamirei? Half naked. But Mwari haana kunyarara panyaya iyi. Tikaverenga same chapter yaIsaiah chapter 3 inotaura promise yavo pamusoro pevanoita izvi. Inoti kudii pavhesi ya17, naizvozvo Ishe acharova nhongonya dzemisoro yevakunda vaZioni negwenyu kenyu. Jehovha achafukura muviri yavo. Ndozvavagara vachida. Saka vangaita sei Mwari? Wagara unoda kushama, unopfeka wakasiya cleavage yese iri panze, unopfeka wakashama wakasiya makumbo ese panze, unopfeka wakashama zvokusiya everything zviri panze. Saka Mwari vanokusundira kune zvaunofarira, watiwo ndozvaunofarira zvofamba wakashama, vachafukura miviri yenyu. Saka vana vaMwari, Mwari haana kunyarara ende Mwari haasekwi. Tarisai muone izvozvo vhesi iri riri kutaura zviri pachena. Munofarira kufamba makashama. The more munofanira kufamba makashama, Mwari anokusundira kune zvaunofarira. Mwari haangatiwo unofarira kushama wokupa utsvene, unofarira kuba wokupa shoko rakanaka, kwete vanokusundira kune zvaunofarira. Kana ukafarira izvi zvevakadzi, Mwari anokusundira unoshandira kunzvimbo inowanika vakadzi vari izi. Ndo maitiro aMwari. Mwari vanonzvera mwoyo wokupa zvaunochemera. Saka imi munofamba makashama, Mwari vachakupushirai kuenda kune kushama ikoko. Tinotarisa kare madzimai varume pakuroora chaiko chaiko vairoora madzimai anopfeka, madzimai akatsiga. But mazuva ano varume vacho vanotofarira kuroora vacho vanofamba vakashama. Zvigodii mangwana waroora, vamwe vachandoroora anopfeka zvakatsiga, but ndiye anotenga hembe dzakashama oti mudzimai pfeka. Apfeka mudzimai akayemurwa murodhroom nevamwe varume anozorova dundundu taachenesa mukadzi, ova nepride pamusoro pekushama kwemukadzi wake. Kazhinji kacho muri kuisa madzimai enyu panguva yakaoma, because ini ndichamuona rimwe zuva akashama mashamiro akaita, rimwe zuva ndichamumhoresa nemashoko asiwo. Makadii henyu mai muponesi? Ndakureva kuti mudzimai wako ndimai muponesi. Kana kuti vasina moyo yakadzimiswa vachatanga kupfimba mukadzi wako, ende it's 50-50, nekuti ajaira kugara asina hunhu, haakwanisi kuteera mutemo yaMwari yekuti unofanira kupfeka zvakanaka, haazokwanisi kuteerera wako futi mutemo
wekuti inini ndandidi kuitwa varume vakawanda. As long as hatazoteerera mutemo waMwari, iwe ndiwani wekuti wamupfekedza zvakashama ozotadza kukuhurira. Saka inyaya yakasimba yavarume. And zvamaita izvi munofanira kuziva kuti varume ndimi maprista edzimba. Saka kana muri maprista edzimba, kutadza kwese kuri kuita madzimai uku, kufamba vakashama muchivakurudzira dzimwe dzenguva, hondo ndeyenyu imimi. Nekuti muri maprista edzimba, Mwari vanotonga imimi, Mwari vanorova imimi nemhosva dzevanhu ava. Saka mukai, hatisi kuramba. Yes, mashoko aripo mubhaibheri, kune mamwe madzimai vasingatongeki, kwete kutongwa, vasingalidhike mukati memarriage, havadi kuudzwa mutemo, variko vakadaro. But kune vanoteerera vacho, vanodawo Mwari. Varume, itai uprista hwenyu, batai nepamunogona. Anenge aramba musamanikidze, munozi Mwari havafariri kumanikidza. Mwari havamanikidze munhu, Mwari rudo. Saka nesu varume ngative nerudo, but rudo rwedu ngatinakise mhuri dzedu kunani? Kuna Kristu. Kutadza kwatichaita kuita izvozvozvo, Mwari vanorovani? Isusu. Ngativhurei ngandei pane chiprofita chimwe chinotevera yakanzi Adventist Home, page 99 paragraph 1. As all who enter into matrimonial relationship with holy purpose, the husband to obtain the pure affections of woman's heart, the wife to soften and improve husband's character and give completeness, fulfill God's purpose for them. Ndo simba rakapiwa vakadzi. Vakadzi mune simba raminaro over avarume. Vakadzi, mashoko enyu anopfavisa even mwoyo yevarume. Saka that's why muchiona murume ane mukadzi akatsiga mukadzi ane hunhu zvinoonekwa kunze. Totovaona kuti mai vari kumba uku ndimai kwavo, nekuti vanomolda murume. Ndo simba ramakapiwa. Isimba guru, munopfavisa mwoyo. But simba iroro mukarishandisa in negative way, munopandutsa zvekare futi murume. Tarisai muone pana Adamu. Adamu akatadza, not nekuti ainyanya kuzvida, but mashoko akabva kumukadzi akanga akaoma kuti resist. Handei pana Samson naDelila akaita sei? Even Ahab pachake akaroora mukadzi asina kutenda kwaidiwa naMwari. Zvakazofamba sei? Tarisai muone Jezebheri ndiye uya wokuti pakuya muyeni, rega tiverenge riri vhesi 2 Kings chapter 9 verse 30. Zvino Jehu akati achisvika paJezereri, Ezebheri akazvinzwa, akazodza kumeso kwake nokushonga musoro wake, akatarira nepahwindo. Muri kuona here? Atoisa makeup, akagadzira musoro for appearance, ndionekwe. Zvakazopera sei? Muri kuona zvinoitika? Mwana anokupushira kune zvaunofarira. Nyaya yekuti Jezebheri anga asiri mukadzi anomodha murume. Ende Jezebheri ndiye umwe chete wokuzosundira murume wake Ahabu kuenda kuhondo kwakanosvikonoparara. Saka madzimai mukasangwarira, beware kuti muchatumira varume venyu kuhondo. Hondo yacho ihondo naMwari. Imimi varume mukapusawo futi muchapinzwa muhondo nemadzimai musingazvizivi. Zvakazopera sei ipo pana Ahabu? Handei pana 1 Kings chapter 21 verse 25. Asi hakuna munhu wakafanana naAhabhi, wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha, achikurudzirwa naIzabheri mukadzi wake. Muri kuzviona? Ahabhu akaita zvakaipa, aikurudzirwa nemukadzi. Saka madzimai imi nemusaada, musasundire varume kuhondo, especially hondo naMwari. Hakuna kwaunoenda unongosvika kungokundwa, kuparara mahara. Saka beware, your dressing yaunopfeka inogona kuita kuti murume wako ukumisa muhondo naMwari, because murume wako ndiye muprista wemba.
imi wana baba musapinde muhondo, tsiurai madzimai enyu, musamirire kuti maelda kuchechi vakutsiurire mukadzi, vakutsiurire vana. Ini muripo, ndimi maprista ekutanga kudzimba, muri kupinda muhondo naMwari, hamuihwine, kukundwa chete. Hane kuna Isaiah chapter 3 verse ya 12. Kana vandi vanhu vangu, vana vavo vanomanikidza vamanikidzi vavo, vakadzi vavo vanobata ushe. Haiwa vanhu vangu, vatungamiriri venyu vanokutadzisai, ndivo vanoparadza nzira dzamaifanira kufamba nadzo. Mazvinzwira mega imimi vanawo futi. I know kuti muri kuona chirongwa ichi, mungwarire kunge muchimanikidza vabereki. Inimi muchamakazoipira hamuzomanikidze vana baba chete, munomanikidza nana mai zvese. It's not good. Musamanikidze vabereki. Kana wanzi hapana chakati hapana, kana wanzi nemubereki hatichidi pano, hatichidi. They are your parents, they know what is good for you. Vakapiwa that opportunity yekuchengeta iwewe, yekukuitira zvakanaka kuti ukure zvakanaka munaShe. Unochemera kupfeka miniskirt, kupfeka matrauzi uri musikana, why? Kana vati hazviite, musamanikidze vabereki. Nemo madzimai, musamanikidzewo nokutonga varume ava, muchivaendesa kusiko, munovaendesa mukuparadzwa. Mwari vazvitaura izvi. Musamanikidze chii? Varume venyu. Nyaya yandiri kutaura panapa ndaitaura pano, mukereka yesi kutaurika mu7th day mazuva ano. We face a lot of resistance. Varume vacho vatorimo futi. Vanototi zvamaakuparidza izvi, maakuparidza zvinhu zvinoita kuti vanhu vabude kereke. Yes, budai. Munotsvake mimba yaMwari makashamba. Munotsvake mimba yaMwari makaita ma-artificial everything pamuri. Artificial hair, artificial lashes, artificial face, artificial nails, artificial hair, everything is artificial pauri. Mwari vakati you are wonderfully and fearfully made. Ukazvitaura mukati memba yaMwari, face resistance. Ndazvitaura pano paYouTube. Anoda kuponesa ngaaponeseke. Mwari vachitibatsira.